Ndava Munjoma Huggins. Ani? Munjoma Huggins Munjoma. Vana mai kana ndotamba. Vakomana kana ndotamba. Sanyarire. Vana mai kana ndotamba. Sanyarire. Vana mai kana ndotamba. Sanyarire. Vakomana kana ndotamba. Sanyarire. Ngatigarei basi. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Mafara ka baba. Thank you, Jesus. Now inzwa inyaya ndoda kuti ndikubatsirei nayo. Chekutanga ndiri kuita confusion. Ndiri kuita kunge ndiri mamutare. Icho kwali. Pandeva ndabva mamutare ndaenda kunyika yeBotswana. Amen. Ndiko kwandiri kurarama ndiri prophet. Ko kwamutare. Ndiko kumusha kwanobva kwaMarange. Now ndaoneshwa in the realm of the spirit, Papa. Apa makuda kuita sei? Ndiri kutobudisa mabank cards angu account yangu iri kuSouth Africa. Imwe yacho yakatoblokwa kwasara one. Don't worry. Everything is going to be okay now. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. But my bank cards nemwana munode. Mwana. Sama mfana kuburisa makadzi ere kuti mfana kuburisa. Handichazivi zvekuita, ndangoti chero ndararama. Right. Now, chekutanga 21 years. No. Imimi nemudzimai wenyu manenge yakadi muchigara mese. Tine 21 years, man of God. Listen. Ndoda kuti ndikubatsirei imimi nemudzimai wenyu. Amen. Kuti mubate vana. Amen. Tamanzai maoto. Oh. Ima munamuvhera makauya ku1-on-1 ere? Ndakambouya. Nemudzimai wenyu? Yeah, nemudzimai. Okay. Now, takauya muna March last year. Last year. Chindiudze kuti pamakauya kuzondoona nhomba inobata ere? Yakabata. Okay. But ndiri kuoneshwa kuti nhombo yakazobvai. Ichokwadi, man of God. Mudzimai wenyu iko zvizvi ari kunzi ane mafibroids. Am I correct? Hey. But listen to me now. Pamakatoya mukandoona deliverance yenyu yakanga yaitika. Asi dambudziko riripo nderekuti munongozivawo kutenda kunosiyana. Saka iko zvinezvi ndanzi naJehovha ndichikubatsirai. Faith yenyu imi. Yeah. Nokuti mukadzi wenyu anofunga kuti ndiri fake. Hey. Faith yenyu true, man of imi. God. Ndo yandakuitira kuti mukadzi uyu angobata vanhu. That's why. True, man of God. Yeah. Mirai zvenyu papo mundisaka muri mega ka chimirai ndikunamatirei nekuda kwefaith yemurume uyu nguva pai vana. Amen. Ndai munogara pasi zvese zvaita. Zvinowanika vanhu hamutende zvakafanana. Mumwe anotendawo zvake, mumwe achitenda zvake. Asi zvakadaro matestimony tinongoita kuti aramba achibuda nezita raJesu. Can I do some serious stuff? Can I demonstrate the prophetic martial arts par excellence? God bless you all. Goodness yenimesi irio amana tiburet bata mutumwa uponesi. Sunday yakasiyana nemamwe.
big Sunday service na Prophet T. Freddy Musuwe Sunday 1 February 2026. Zviri kuitika kubva na 10 mangwarani kusvika na 4 zuva rovira. Tinenge tiri pa number 11403 kona High Glen Road na Mushayabande Road, Glenora B, Muharare. Pane zvihombe zvakakumirira, saka wanikwa uripo panzvimbo. Goodness and Mercy Ministry, Big Sunday nemunhu waMwari Prophet T. Freddy Sunday 1 February gore rino 2026. Muchida kuziva zvizere, fona ipa namba dzinoti 0712 528 094 kana 0778 059 270. Prophet T. Freddy vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.